Zora rumuko, Jesu Kristu. Watine kumbelera, kure geru, wabataka itwana Jesu. Rugare mati, rugare matiri. Hallelujah. Juna kutenda marisha kanyanya pamusoro penguwa yoi. I'd like to thank the Almighty. Nekuti ingwe kutika randika irangarira. The time that I remember. Upenyu ataira rama kumasure. That you lived in the past. Panguwa yatai takwa. The time when you used to be. Panguwa yatakanga sata tende uka. Did not Jesus. Panguwa yatai roya. Witchcraft. Panguwa yatai ba. Time we were thieves. You know, I can shoot up on the Mango Maguaro, but Isaiah. She cheating. Isaiah said, 56 per 3 no, 53 per 6 no. And the chest attacking a three watati. We are women of Makanga and Zirake Utata. And the chest of Christ to Waka is a matato, every pump so power. With his own, and the thing I see upon the Chipember Kumuka power. She not tell the Marina Muraman, she won't be in Berigoan. Listen at Kukona Kanakumara Banga, the Zinia Shatamari. Is such a pianist of Maria Titi Shaganaka. Jona Kutenda Kukazisa, Dale Guru Mima, Johanna Tatu. Kuva kuna Dr. Bishop Mabhiza, zvigaro zvemimba yaMwari zvinokunzwa kunosvika kune chekupedzisira ndichiti haleluya. Ndinoda zvakare kucherechedza kutenda anamai nebasa guru ravanoita kutsigira evhangeri yaMwari kuti ienderere mberi. Nyasha dzaMwari vamutumwa Saint John ngadzigare dzinavo. Zvigaro zvemimba yaMwari zvinokunzwa kusvika kune chekupedzisira ndichiti haleluya. Rugare matiri. Rugare matiri. Pana panda nzwa kuti taunganira kuvaka rugare matiri. We are here gathered for beauty. Tauya kuzovaka imba yaMwari. We want to build the house of God. Tipa assembly inonzi Mount Sinai. Here at the assembly of Mount Sinai. Zvinova zvaita kuti ndivhure magwaro. It called me to. Ndikaenda pabhuku ya Exodus 19. Ndikanzwa pane mashoko musoro shoko chati vana veIsraeri vanosvika pagomo reSinai rugare matiri. Rinova gomo remutemo rakapiwa Mozisi mutemo naro rugare matiri. Unonzwa kuti vana veIsraeri vasvika pagomo reSinai havangosviko kugara pasi pemiti. Asi unonzwa kuti vanosviko vaka misasa pagomo reSinai. Hazvina basa nekuti vakanga vabva paRebhidhimu rugare matiri. Parebhidhimu vanosvika pagomo vanosvika pagwenga kana padhezeti rainzi Rebhidhimu. Vanosvika ipapo votanga kurwisa nemaamarekaidzi. Vari panguva yekuti vakanga vari mugwenga makanga musina mvura. Kunouya maamarekaidzi kuzovarwisa. Asi vanokunge mushure nokunge vabuda vabva paRebhidhimu. Vanoenda paSinai vanovaka misasa. Havana basa kuti havana kutarisa kuti nzara yatanga tiinayo mugwenga. Inokwanisa kutitadzisa kuvaka matende. Asi vakati nemari yatiinayo shoma takafanira kunovaka matende tiri paMount Sinai rugare matiri. Aleluya. Unonzwa iwewe kuti nezuva nemwedzi wechitatu unova mwedzi uno watiri waSeptemba vana vamutumwa Saint John vanoshedzwa panzvipa paassembly yeMount Sinai kuti vakai chechi yaJesu rugare matiri. Aleluya. Ndakacherechedza ndichitsvaga nekubvunza nekutsvagiridza kuti Exodus zvaimhorei. Ndikaona kuti Exodus zvaireva kuti kubuda rugare matiri. Zvaireva kuti a going out rugare matiri. Zvaireva kuti a departure rugare matiri. Ndinokusei zvaruti it's a departure of a large number of people rugare matiri. A departure of Israelites from the Egyptians rugare matiri. Departure of vana vamutumwa Saint John kubva kuno kunhapa vasatano kuenda kune mutemo waMwari rugare matiri. Panova pano pataunganira haleluya. Tauya paExodus rugare matiri. Tauya paMount Sinai kuti tizonzwa zvemutemo yaMwari tichivaka temberi yaMwari rugare matiri. Asi temberi yaMwari haimbovakwi chete asi zvinoda purezenzi yedu rugare matiri. Aleluya. Inova ine shoko randinoda kutaura pana Genesis 2 pa5. Unonzwa kuti Mwari havana kunaisa mvura panyika nekuda kwekuti pakanga pasina munhu aikwanisa kurima mumunda rugare matiri. Panapa pane pakaita makore pakatengwa asi havana kuvakwa nekuda kwekuti takanga tisati taungana pano kuti tizovaka pano rugare matiri. Panapa havana kunge pamiswa midhuri havana kunge pavakwa chechi yepano nekuda chete kuti takanga tisati tasvika.
Chisvika, Pamon Sinai. Tanga Satapio, Mutemo, Tineshoko, Tanga Sataka, Mutel, Karemati, Shulan de Maria, Alapurai Zamfura, Zara, Huri, Kutanga, Kawapanapanika, Yakanga, Ipanaki, this is two, Kutanga Pasavi, Pachu, Nikola, the Mutumwa, Wakanga, Mapanga Pasinamun, Asinda Katanza, Nikola, Panaki, this is 1/27. Uno, Dotima, Wakasika Murum, Faranjo, Wakawasika Mukat, Nemurum, Wakas, beef fruitful in the Mount Chupalai. But for 2 patrons, Dotima, Alapurai Zamfura, Nikola, Pakanga Pasinamun. I can't say anything, but I can resist two months in the moon. If you have a sick moon, Mudokutanga, Kasibana, I can't have any spirit. Rugaremati, Hallelujah, Rugaremati, Rugaremati, Muda spirit, I can't come to your physical Rugaremati. A participated person, but not a Muyamuchene, with Muyamuchene, with your profits. But the Papua is so physically, Papua would feast a Marimo, almost physically, with Marati, Shakanaka, with Zara, who eat the Panopanya, Rugaremati. Hallelujah! Rukaremati! Unanzwa kuti, zara huli yaka wapopanyika. Nekula kukuti, munu wekupa akangasa chapo. Pano pakanga masina kuwa kwa, nekula kukuti munu wekupa akangasa chapo. Shatawu ya pano tine chinamba cha kuipapi imba ya mari. Mari wacha tinaisa, wacha tinaisa mvura, mari wacha tulopafaza. Nekula kukuti, tawu ya pano tine chinamba cha kuipapi imba ya mari. Rukaremati! Hallelujah! Gati wakai imba ya mari, shusine inezo kuita luisa shwakadi, waizile yonza wa shwakafanila utiwake matende pano, wakumure mutemu, shusine inezo kuita kwa huiswa ne maamaleka inzi, tika kunda Rugaremati. Hallelujah. Shakula utiwati ya pamwechete, tikunde satani, tikunde maamaleka inzi, kwa tikunde wana sanbarati, wambota uropano utikunde nye wakila wa singa adi, kutumuruma nuzine maano waka, ati guta raka pira Rugaremati. Hallelujah. Unozokuti wa Israel wa chikunjwa, mozisa ya pamsoro pechikomo, nima amaleka inze, aron na uri wano bata, ruwoko mwe site by site, osi muza mawoko wa mozisi, mozisa osi muza chimbo, mawoko mfaita simba, wa Israel wa wakunda amaleka Rugaremati. Kana nyesu tikabata na sima assembly, zaka wanda tipa kalipen chumba ino, tika simuza mawoko wa mchuma senjoni, tishini mchuma senjoni, shwa makata wa tupana kuwaka chechi eni, tipa kalipen chumba ino, chino waka angwele kutangana lupesi ya mwano mtele shakana.